Pamusoro dani. Ndauya nenyaya. Case number 152. Case number 152 of 26, item 7. Yeah, correct. Inyaya damage claim marriage dispute. Yakamhangarwa naBernard Musekiwa. Akabatana naShiro Musekiwa. Achimhangarira Nikita Madhunge. Ndona waendewa naye mudani. Yafambi. Chakumbirawo wamhangara. Vasumudza maoko erudyi. Bernard Musekiwa naShiro Musekiwa. Motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Bernard Shiro notaura zita rako. Sumudza ruoko rwerudyi. Motaura zvandakutaura mumashure. Ini Bernard Musekiwa. Shiro ntaura kuti ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari naMambo wavo. Mwari ave mubatsiri wavo. Chise maoko pasi. Ndoya kuna Nikita Madhunge. Simudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure. Panashe. Ini Panashe Nigel Madhunge. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari naMambo wavo. Mwari ave mubatsiri wavo. Chise ruoko pasi. Ndoya kuna mumhangarira Bernard Musekiwa. Ndokumbira kuti muziviso dare chasakisa kuti munge muchimhangarira Panashe uye nechikumbiro chenyu chamukukumbira kudare. Ini Bernard Musekiwa kuya kuno kwadaita kudare ritora mambo chinambora ndauya pamusoro paPanashe. Panashe akatora mwana wangu 2014 naSeptember. Kubva ipapo mwana wangu hasati abvira atombodzoka kumba. Mwana wangu anogara nenzara kwaakanosiyiwa naPanashe kuHeathcliff kwaanogara. Inini nemadzimai angu tinotozopindira dzimwe nguva. Panashe anonokoperesa chikafu ikoko. Mwana anofona baba kunoku ndaita nzara. Tozomubatsirawo nemari yatinogona kumubatsira nayo. Ane nguva dzokunonokawo kubhadhara rendi. Ane nguva dzokunonokawo kupa mukadzi wake nemwana wake chikafu. Saka inini kunoku ndauya kuti ndinzwe ataure akasununguka kuno kudare ritora mambo chinambora. Ndakambotumawo sawira wangu inini ndichimufonera iye. Sawira wangu paanifonera ini ndainge ndiri padhuze. Uye aitobvunzwa kuti mimi muri kundida, inini ndiri bhizi nemi uyai kuno. Saka haana kunge achiziva kuti inini parikufona sawira wangu inini ndiripo padhuze ipapo. Saka ndangoona kuti iye tiisano kuno kudare kuti ataona akasununguka. Inini ndiri kudoroora kumwana wangu. Mwana wangu akamutora paAlbert Hall achiita form 6. Saka ndodoroora rangu kuna Panashe kana tsvagirai kuna haana kubvira atombobvisa. Ndatenda. Kana tinzwa kuSharon. Chikumbiro chako chawakwirira dare. Chikwirira Nigel. Chikumbiro changu chandakwirira dare ndechekuti Panashe andudze chokwadi kuti ndiri mukadzi wake kana nokuti kumwe kwacho akangondisiya kwechifi. Kwaakanditsvagira kuti ndigareko kwasingauyi. Kana foni yangu pamufonera adaire anogona kundibhuloka ndichitora zvinhu zviri handikwanisi kutora naye kuti ndikuudze izvo zvona ndikuda pane chandiri kuda nokuti anogara akandibhuloka pafoni. Nguva zhinji kuenda kugara akandibhuloka kana kuda chinhu chinokushaziva kuti womuudza sei ende kuunza kunhu zviro zvanakwachina achinetsa kana zvinhu zvazvo zvisingatomboenderana nekuti mapuraisi kana mamwe anenge ari pezvinhu hazvina kuonongochiti nemari yachinenge yatumirwa asingaenderani. Kuti ndizotaura naye pamupana tusere pamwe pamwe tinosora andibhuloke maybe ina yokuti ndendamubvunza because ndechibvunza kuti kokumba kwana muchaya rini nekuti kuno ndakangogara ndakagara newe asi kumba kwachina usikuya. Panashe ufunga wadza kutsanangura kwaita tezvaro wako
wakangotora mwana wavo ukamutsvagira pakunogara kwausingaende uchinomuriritira wachaziva kuti vachiri mudzimai wako here kana kuti uyezve vakudorora ravo ukanzwa zve zvatsanangurwa nemudzimai wako uri kutomubhuloka pafoni hachazwisisa kuti uri pake tsanangurira dare uri kuzvifambiso sei uye uri kuvimbisa kuita sei. Pana ui mashoko vareva kuti zvishonda katsva mwana wacho asi panhau yekuti handiriitire munhu kana ndichengete munhu ngati wangu kupinda munhu achichengeta asi mashoko angu atoda kuti pamwe mari ndiyepindira kuti marangu apa ishokwana kuti kuti ndiitire munhu kana kuti handivati mangara ndivapimari kuti asi wanzwa zvataurwa nemudzimai wako kuti foni yake unomubhuloka uya kumba usimuyi chakaitwa ndizosvika papabhuloka vane mashoko avanotaura pafoni vachinyora pafoni mazira kutanga ndaitombotsangamaakuti aiwa mashoko amunonyora mamacho haaiti amusandivanzire mashoko handizivi kuti kana ivo foni yavanayo mashoko acho mamacho mamimesiji akambonyora vakatosvika pakumativhiti pafoni pavo tadza mashoko amunonyorera handizvikarava ndichida hazvinga zvinovakanyora mashoko izvi handizivi kuti handavachakupindura handikwanisa kupindura ndikwanisa kupindura sa handidi kupindura pamaziva kutanga vaindoteerera kupedzera vamonyora misi pedzera asingapinduri varamba vachingonyora pedzera ndavabhuloka pawhatsapp pacho pameseji pacho asi ndazvitarisa mumashure pacho pavanisanga vabhuloka mameseji acho mazhinji avakanyorese vakamadhiri chizotini pamaizvo amataurisa ndimasozvipindura ipandakagumisira kutaura namashoko zvimwe zvisi zvavaitaura zvokuti vada chakandaipindura asi paizonguvanza mashoko nandisingavapinduri padare makasununguka kunge muchibvunza zvamungada kuziva. toda kukubvunza kuti iwewe uri kugara kupi ndochekutanga ndogara kupurazi kulemburesa kusina mudzimai wako akwanire kugara kupurazi newe murume wacho kune mumwe mudzimai wekutanga saka tapabasa saka iwewe wakuwandira one side uyu mukadzi wako igini wakaiwa ndozvawakuita ndozvatiri kuona manya 2 uri kuona panenge wangotora chitoi chekuti hachinongogara to hauna chaunopa kuna baba wacho abva akuitira afanike valueless chichikuita sakuroora aione kuti sta kana munhu achitora mwana wevanhu zvisiri pamutemo ndanzwa baba vachitaura kuti mwana anga ari kuchikoro wakakanganisa mwana wavo wavaida kuti aende mberi nechikoro agadzire upenyu hwake iwe wakati ida zvese zvako kuti ungonokusiya wamudhamba kuhetcliff uchikontinya nelife yako mberi uye haana basa uko ndokune basa mwana uyu wako iwe chingani iwe kutanga anokuziva here mwana uyu anokuziva here baba chinhu chakaipa kufunga usadaro ukubaya mwoyo wamai ava nababa kana uchiona zvichiremaka unogara panzvimbo 1 ndoona unge zvakanaka ipfungwawo dzangu pamwe dzokurasika kana kuti uchatiudza zvauri kuita Mama vana vakatorana rini? Kana cho tinogara? Kumba kuna chero nuno yangu eri. Wewe yakurese wanga usingaende ukapedza kusvika kurini. Ko pane zvokudya? hazvokudya nacho tukuita mari
kutumira mari? Mari inoshandiswa kuti asipa pamuvesa parimangojika chakati nachinotumira mari ndakukwanisa. Iri kuye $200 ine mari yekuti? Vanoita zvavanenge vachida kuti zvekuti zvemutumire chikwana. Mudzimai wako waunogara nayo Green Forest anoziva kuti kuna Sharon? Aregerere kuuya pano? Ari kuziva kuti wauya pano padai? Iye wakamuroora here? Ndiwe kupi? Ukabvisei? Taura tinzwi ukabvisa mumbengani nemari wabvisa rusambo kuri? Sanzwa yako mukuru yazvo anoziva kuti kuna Sharon ari kuti kudii? Iwe uchitora April, May, izvo kuti hamuna June usingaendi kuna Sharon. Anenge achiti kudii? Ndiye ari kukurambidza kuenda here kana kuti? Wamusinganzwana nepakudii? Asi mudzimai wako saka iwe kana watadza kuwirirana nemudzimai wako usauya kumba ndomhinduro. Ipanishment here yako wachimbai. Saka chii? Saka tasvika muna April mawazotora nguva usina kusvika kumba wako wachimbouya nguva yakati? Pano neapo pekudii? Pasvondo pamwedzi umwe yakangani? Uchiswara rako here kana kuti unongosvika uchipfuura? Sharon ndizvo zvataura here? Muna October kusvika kwakazova neApril vaisati kutsika zvekutoti pandakazotamba pandaigara pandazvinogara pandaenda kugara kwandinogara kumana kuseti vanga vasingatozivi mandogara kuti mangaita sei. Vakatoziva muna April machina vangu yakatu kubva muna October magona kusvika pagedhi kana nditumira munhu ende kuri kubva pandakazvara ndakazvara muna March March vazoti vaitaga kuti uye then June vamboya July vanga vasingatomboye August asingaibva yamuswa 3 October pamuswa 3 October kusvika muna April vaziva muna April pesa vaisakutsika mamangu asingapinde mamangu. Inema here dzekutaura naSharon idzi? Hadzisine madzo. Asi wabva wataura kuti unogona kuuya pamwedzi kana 2-3 days. Kupurazi kwako kunoraramiwa nei? Muchichera chii? Kuti mundochera mako vasingazivi hamusangana basa nawe. Cherai. Kuti makorokoto kana maone zvamune mapara kukawana. Saka unochera uchiwanikwa zvakakura sei? Pazvinowanikwa pacho panowanikwa zvakadii? 5 to 10 grams per ton. Wakapedza kuzowana rini? Njera ani gomba ranochera? Saka chakumisa chi? Saka Sharon ada kuuya kwazoona pauri kushanda pacho nekupurasi pacho. Pamangauya zvinotanga kubhadhara zviro zvegomba izvi. Kana chidaira chinzwa. Sharon ada kuuya kuzoona makomba kushanda. Wazotodaira kuti chii?
mungoti ndewako chero mudzimai wako adauya akakushanda murume wake. Zvakanaka here kana kuti hazvina kuchizvirushayisa nyaya yekuroora uri kurongo wako hwamira saka ndakupa karongo wacho hwekuroora kana ndakupa unoroora rini uzvako wati rini haukwanisa kutaura kuti rini indakutota nguva panapa nokuti nguva yako yawaiita sarudzo dzako yakapera kusvikira tezvara wako wauya kuzokumhangarira. Kana tezvara wauya kuzokumhangarira sezvizvo wakumanikidzwa kuita zvinenge zvasumwa nedare vachienda zvokumbira ava tezvara ndovanga vakakumirira kuti paunenge wauya ipapo tozoona naipapo zvonini handikwanise kukumirira paunenge wazouya ndotokuudza kuti uya pakati ende ndobva ndamirira kuti uri kuuya nowarega kuuya ndokusunga chidai ndatinongo tinorora rini kuwanda kwaupfumi ndokuita kuti unorora chinoita kuti unorora aiyo chinoita kuti unorora chinoita kuti mwana wavaridzi wavakatora kwechinoita kuti unorora ichocho hatokutanga watorarora saka kunoti hanzi upfumi kuvapo kwewe kunorora wacho ndokunokutuma kuti unorora apo chero nharororo kana vekuchengetwa kwemhuri yakwe vanda rent vanda chokuita urikuvapa unovapa mari pamwedzi toda kugatite chisungo chemari unovapa mwedzi wegoroka chiita chisungo chekuti uchaendapo kangani pamwedzi uchagovanisa madzimai ako sei wati mudzimai ari kupuraza anozviziva kuna Sharon saka mudzimai ari kupuraza unomuudza kuti ndo zviripo kana ukaita masvondo mako maviri uri kupurazi unoita masvondo ako maviri uri kuna Sharon kana Sharon apo nekugreen forest padhuze dhuze avatomboda kuti hapadi 30 minutes kuti upafambe kubva paseptic apo kusvika kumapurazi egreen forest hakutomboda kana kombi unoendwa netsoka kure zvakadii au unotsvaka idhora unongobhadha dhora kubvapo kusvika $2 at most ndepapi ipapo padhuze apa airatinzwa ndezvinhu zvitatu: roora, kuchengetwa kwemhuri yako, kugovanisa madzimai ako kunguva yavo. Roora mali 4 kana 5 tezvara vakakupa makore avo 2 ini mambo handichakwanisa kukupa anosvika kwese ikoko. Tezvara mune zvamandigira here zvakanyorwa list tatinonge takagadzira list ratakati naro ndere kusauya kwaanga achiita mari yangu yananga ndichipa mwana wangu nemwana wake ndo mari iripo kuti ane 18 months ava naye mwana wangu ndachimutumira $30 mari iyo ichikumbiro kuti mari iyo ndikuida plus iye ane mari yaakakwereta uyu yakakwereta kuna natsana wake vakuda mari iyo. List yacho tione iri kupi list yacho yezvikwereti zvacho tasinonge takanyora pasi zvazvamumusoro
Fred ndipe zvinhu zviviri mimi unonipa list yemari dzenyu dzaakakwereta unonipa list yenyero tinozodzoka mumusika watukaina amunodzoka rimwe zuva because handikwanise vana ava handi vari kugarisana here sekutaurwa kwamazuva achiita kuti kugara kwacho aiwa ndozvacho zvatoda kugadzirisa izvozvo handiti imimi mwana haasi kumba kwenyu kwa asi kwaari imba yemurume wake yavari kubhadharana ndizvozvo saka ipapo kanhu panoti imimi ndimunoita sei muchinyora rora renyu susu toshona rora raitwa kuti riuye dai mwana ari kumba kwenyu ndopamainditi nini ndichichajachi rora but mwana ari kwamuri imimi ndimunogara dari renyu munipa rora renyu ndomupa ndokupai ndosara neyangu tochiteerana naye kuti rora rechiuye asi mapepa acho bepa racho rinobva kwamuri nekuti pane imi vana nababa pane vana amai vake Sharon handiti ndikazotaura inini vana amai obva vasusvika obva kuti zvataurwa namambo isa handizvidi mwana ndewangu ndi ndakabereka paita kurwisana saka vana amai nemi vana baba nyorai mega zvakakusunungukirai mondipa indochichisa kukwasha wenyu uye zvakare mondinyorera list yemari dzacho dzamakaendesa kana tikwanisa kudzisana madheti musi wakati mari yakati musi wakati mari yakati musi wakati mari yakati total kana zvikwanisika mapepa iwayo ndawane kuno kuofisi ndati kuno kuofisi mapepa iwayo anomirira inini ukaisa pano musi wedare usati wasvika kana tichizogara dare dheti ratinenge ndakupai mapepa iwayo anofana ngenda nawo nechekare nawe pekugara nechekudya chemhuri yako rendi unobhadhara mari taura tinzwe chikumana mudzimai wako arikuda chekudya kumba nemwana mari 400 pamwedzi inotanga kuenda rini mari uye zvine zvavari kumbodyei ndavatumira 200 parendi yakaisira kuti ndaima chikafu ndavatumira 200 parendi mwedzi uno yakaisira kuti ndinotinga chikafu asi pakazva 200 tikamainasi rendi panosara $30 chete watumira mwefi kana maisa mawaya pabepa mambo munosiya mambo waende kumberi kana muchigona kutaurana ndogona mobuda moenda pasi pemutuko unotukana kana mapedza mozodzoka tozotanga kutaura nyaya nekuti nguva dzese dzeupenyu hwese maminadzo muchigona kudikirikira ende iko kudayirana pachekokoka ngatidayirane tichipanana migano yekuziva zvatakatarisana nazvo nekuti ukada kudayira zvimwe zvokuti ugodorane naye panashe wacho isusu taungana panapa kuti tigadzirise imba chatinogadzirisa chinoshaya basa muromo uyo ngaubatwe handiti muromo ngaubatwe dzimwe nguva ndikunovadzinga kuti vabve mumba macho wambotanga wati ndakuda ndiwe zvaka zvichinakidza pai waakumba zvakuchipisa titisiyai tigadzirise zvatokwanisa kugadzirisa nokuti patakakupai nguva makakonewa kuzviita muromo wako ngaubatwe mashoko anotaurwa ziva mashoko ekutaura meseji chaiyo ziva zvaunotumira pameseji yako kurundidzwa wanzwa achitaura achiti muri vaviri zvizive kuti zvinorevei izvozvo shamwari ngati pa200 wakatumira pada mari yechikafu yemwedzi uno wati 400 ndotanga kuiwana rini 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 ndetosafara denoti
Só 12. Inoenda kwakani chiruzi? Ndikira munhu achipinda naye. Iwe ndazandei kuenda nayo chinoona mudzimai wako nemwana? Adzimba pachinga bashira ndipapa. Chibatikana nei? Papa chine basa kumai papa chine driver akanichitogamba. Ngatiendei panguva yekugwanisa madzimai ako. Tikumirana kudia. Kune mudzimai Prazi, kune mudzimai Gwetiklik. Uyu anoziva baba vachauya mazuva api. Nekuti panapa ndoda kugadzisa imba yako iwewe. Mangwana tisazouya takupiwa mhosva yekunzi ndakaona kumba kuine chikomo. Enda kumba kwako kwawakatanga iwe. Usazouya wakupa mhosva kumukadzi kuti ndazoona tsoka panze tsoka yani. Enda kumba kwacho iwe muridzi wekumba ikoko. Sokutudia. Hama dzako dziri kupiwa. Baba namukoma vari kuPrazi. Ndikaiti dai so. Dare tugara mswana. 20 June. Ngatisangane baba pano padare. Date roro risati rasvika. Sondora turikubatira risati rapera mufanira manipa list yemari dzenyu dzamakashandisa manipa list renyere roro. Antika? Iwewe muswa patinoya kudare $150 inofanira yaenda. Uya achitaura kuti $150 ndakaiona. Baba vakauya nayo kumba, haitumirwe ndoenda nayo. Iwewe ndounotumira mari. Unouya nayo, uzosvika pamudzimai wako. Kana uchitenga mafurutsu chizvo kusvika uchipa mwana wako utenga usa baba wari kuenda kumba kwavo. Tikuwanana. And then by end of kupera utati 400 inotanga kupera kwaJuly. Unenge ichienda chirudzii mari. Ichienda madate api? 200 kutanga. Masvondo maviri akatedzana. Saka first and second week remwedzi. Iwewe nyama toda kuti uite maweights ebaba yekuti kuna mai guru usanyanye kuderidzwa simba nekuti tinoona vakomana vazhinji vanenge vaita basa iri vanogona kutongeka namai guru. Iwe mukadzi uri kutoradza kuti uri kumunda uyu asi amai guru ava manje vari kukukurira ndomuonero watiri kuita. Ita simba rako rekuti kana wakuenda uku unoenda kana ukapopotwa ukuenda nokuti ndiwonenge wakazvida. Zvinhu zvako zvinoramba zvakanaka zvichienda zvakadaro kusvikira ivavo vasina kujaira vachajaira. Musi wa20 unouya nababa vako nemukoma wako. Chise chisungo pano varipo. Baba vako nemukoma wako wauye pano musi wa20. Handisi kuda kuita chisungo ichi newe chete, ndoda kuita nevabereki vako varipo. Saka ngatisangane musi wa20. Iwewe zvandataura zvinzwa, wauya navabereki vako. Panashe wauya navabereki vako. Moya tokurukura nyaya iyi. Baba mundipa zvandataura tobva tapedza nyaya yedu. Benato Sekiwa, Sharon Sekiwa na Palashi Msai. Vamos essa gente.